Mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kusangati. Aiwa nezvitwa nambuya kwanje kumhuri. Hakuna ana bonde every day. Continue. Mbunya ngitaure. Aiwa ani mzukuru haje. Zvinhu hazviite every day. Aiwa. Nyaya hombe payashatira zvanzi. Izorora. Pashatira nyaya manje. Apa every day hazviite ngura inowanda. Ndikuzona. Saka chii chaipo? Ini nditofunga ndakagadzirwa. Gadzirwa. Ndikutaura chokwadi. Gadzirwa chii chacho? Because ndakarara apa panoona ndokurota nditori navo. Ambuya wako ndikazovati haufa vanobva varamba. Zvavanoita sekunge ivo vane spiritual husband. Ininiwo futi ndine spiritual wife. Spiritual wives. Ndikuzviona manje. Padiki padiki ndakana mbeu apa ndakarara mukadzi ari pasaidi kana ndiyo. Wese maidi kundudza. Zvinhu zvacho utanga nokufumura imba yako. Pane ana madzimai ari kubatsira paseri apa koko. Yauka one manje. Zvese izvi tunyaya tamutauro. Kuna mazoba ndakamboenda kana uri chikadzi zvitori. Vechikadzi manje vakaipa. Vane power kuti kuti varume. Varume varondibira handanzwe. Ayo manje iyo vakaipa manje. Kuti dai matosiya zvamuri kuita tatomhanya izvi. Ai kupo tine basa riri unoenda naye. Kune poto. Handiri kudya kuzvinorambira. Pane zvimwe. Handi. Eh, but ini da kuti mwangu ini ndozonyara kutaura pamberi pangu. Tunyaya kuti ende munongosvika muchingobatwa naini kuti nyaya ndi iyi. Handi. One time. Dai mai makarudza kudhara nyaya idzi. Nyaya yangu yanetsa umoza ndeichivhura. Eh. Ambuya vako. Every day anenge achiplaya mapono mufoni. Wachi? Mapono. Vapedza vari kunotenga magaka makwikamba aya. Kuti ndaifunga kuti mamwe ari kuda kuiswa kana muriwo hapana zvikuona. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Imbai madzimai imbai. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore ngarava yaNoa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore imbai imbai ngarava yaNoa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore ngarava yaNoa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita Ana madzibaba. Iri Manje ngwani kuti ndibvise hazviite manje. Ine hosha iri mumusoro. Mukurambira ngwani yenyu apo muri kudya kumasoro. Madhimoni vaya madzibaba. iri Madhimoni. pamusoro pegungwa. Yakaita makore Imba imba yana madzibaba. pamusoro pegungwa. Yakaita makore Eria, Eria, Eria. Yanoa. Yakaita makore. Iri pamusoro pegungwa. Zvakanaka Mikaeli. Yakaita makore Zvakanaka, mambo iri wangu. pamusoro pegungwa. Zvakanaka mambo wangu. Yakaita Zvakanaka, Mikaeli. makore iri pamusoro pegungwa. Pamusoro. Taurai kuti madzibaba. Imba yana madzibaba. Pamusoro pegungwa. Kugara pasi. Ipapo chokwadi ka. Imi madzibaba imimi ka. Madzibaba. Toita kunze kuita breathe in straight except no. Maakuda tsvimbo yamozisi manje. Yakarova gungwa iya ndoyamakuda manje. Yanoa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore. Ana mai imbai nekukasira kamuchichimbidzika amuna denga roturuka iri. Muende kudzimba. Yakaita makore iri pamusoro pegungwa. Yakaita makore. Chinyararai madzimai. Zvakanaka Madzimai. Ndaona muri weropa rimwe chete. Ichokwadi madzimai tiri masisters. Tiri vatatu kudai. Zvakanaka. Vade kutanga masevha isusu. Madzibaba, madzibaba, madzibaba ka. Gutai kunyarwa mukuzvinzwa. Ndimapedzera kuuya zvamauda kutanga kushandirwa. Ndapanzwisisa madzimai. Zvakanaka. Ndapanzwisisa madzimai. Ah, zvamuri veropa rimwe chete. Maita zvakanaka mauya pano pane zambuko. Ndopane zambuko renyu pano. Chanyakuunzai panapa chingave chii? Dambudziko rakusumudzai. Tese tiri vatatu hapana kana akaroorwa hapana kana ane mwana. Vatatu uya kuti muzotibatsirawo madzimai. Aiwa zvakanaka. Saka pari zvino mukurarama sei? Achingoitawo mapeace job mumarelationship evamwe. Right. Madzimai nyaya muri kutaura imimi ndose muri kumba kwangu. Iyo yemukadzi iwe iwe madzibaba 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 garai pasi mazvinzwaka garai pasi right pakanaka zvakanaka izvo chandingada kutokudzai pano vanhu vamwari jesus hey! ndechekuti zvemba chaizvo chaizvo kutaura chokwadi zvakatoramba tongoita izvo zvamuri kuita izvo zvitori saka mukuti toramba tiri mumujolo here madzimai e aiwa itongoita zvamuri kuita izvo zvitori right nekuti ndikunyepere kuti mucharamba chaorwa kana pana chete ah, chiri zvechibereko zvenyu zvakatoramwa hazvichato chandingatoita ipi pakuvakirai munamato kuti zvamunenge muchiita zvachona musaite sei musabatwe eh, munamato wandingakupai ndeuyu munogeza muri vatatu rinopfupfunyuka dombo iri parinozoperera futi modzoka iri rinoita kuti mujoro wacho waite masimba muwande muwane vauye mapeace joba saka pamunorigeza svika rapera rinopera rega parinozoperera modzoka mogeza muri vatatu kana makuenda kupi haa zvemba chaizvo kanganwai Kanganwai ana madzimai amuye nezvitsvuku izvi murenga harituruke eh. zambuko haribudi mainform emujoro aya adiwe kunoko mm. saka irori kusvika rapfunyuka rapera pasisina sara pasisina because nenge chifunyuka everyday muchigeza ende pamunogeza munofanira kunamata kuti ngazvifambe vanhu ngavauye munotoona kuti maita upenyu hwenyu sei inini madzimai ndine dambudziko dambudziko rei nhai madzoro ndakuwara nemugoti kumba uko hazvina kumira mushe imbomirai imbomirai timbopedza neapa imbomirai ndipedze neapa uya kwamuri izvozvi madzimai mai mwanogeza munamato asi ndoda kuti after three days nyange dombo risati rapera mese muuye kireti ma-three makireti munenge kane kireti rake remasa mazowe munenge kane two lita yake yemasowe nemukaka ma-one lita aya munenge kane yake muraisi munenge kane chi neraisi yako nemapaketi emaswiti yake yake ndikuti nokunoona futi mweya yana manjuzi apa tikuziva dutimba apa sisina tazviona tarakidzwa kuti hapasina but akungo ne 10 5 kg 5 kg yewo 15 kgs toda kuyedza kubatsiridza kuti kana pamapart time kapaita vamwe vanenge vari permanent so kuti zvite vai vasingaendeti nekuti makadhauta mweevamwe eh, munogona kutochengetwa mumapart time yokutengerwa mota nechichi eh, saka muyenegiri zvandataura izvozvo eh. Panike mhanza yenyu yakapenya imi Handioneswa hangu asi ndevane zvandatoona pamwe. Hanzi chiendai. Saka saka pamazai apa tese tiri mazai. Unopinda muhuka. Ah, iwe rana sendi. Saka manje ini ndandiri kuti nyaya iyi yandanditaura iyi adzimai angu iyi kumba kusina kana mufaro. Every day hapana. Izvozvi mwana takapedzisira kuita uyo anomuziva muzukuru wangu akapinda musoro nyaya yekuti pandangoti tiende kana takuda kuenda pabonde hapana zviri kubuda havasi kuda sandosaka ndasvika pandikati ane musoro wakadai so samukuti adzimai nyaya kuda kana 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 aiwa hapana chiri imi mukuti chiri kuda here kana muchadiwo hapana murume asingadi nechitotarisira kuti zvomoita imi makasvika kumba motora chipfeko cha makasvika kumba motora chipfeko chaadzimai wenyu pavaswera vakapfeka chii mobhoilisa chokwata chokwata manyatsonoti chatochena chirimo motora mvura iyeye muchidziya muno jesus aiwa dambudziko isiri iyoyo aiwa mazvinzwisisa here dambudziko diki but mazvinzwisisa here torwa nemweya mutsvene kuti hanzi chipfeko chandinokumwa haa mvura iyo aiwa maundiomesa aiwa idambudziko diki diki panapa zvinopera chapfekwa mutomboda ruyereso rwakwana kuti munatsonzwisisa madzibaba imboendai pasaidi topedza nemusatye dambudziko diki diki iroro mboendai pasaidi tipedze neava. Izambuko. Tinozvipedza. Eh, pfugama henyu pasaidi madzibaba. Madzibaba taurai nyaya yenyu tinzwe. Hayi inini mabasa haasi kuwanika. Ndikashanda handisi kubhadharwa mari saka zvakatooma. Aiwa tinozvipedza. Ndozvidiki vazhinji vanoona mabasa pano. Vamwe kutodhiraivha ndege chete. Asi madzibaba dambudziko randiri kuona apa makagadzirwa. Asi munhu akakugadzirai uyu akakushandisirai tsvina yenyu. Tsvina, tsvina. Tinotaura kuti tsvina yemusango madhoti. Tsvina yangu inini? Eh. Dambudziko guru. Saka zvandoda kuti ndiite inonzi hondo kuhondo. Zvamoita imi madzibaba. Pese pamaitira tsvina yenyu idyai tsvina iyoyo. Ndotaura vari kuputerai tsvina yenyu ine laki. Kana matadza kuidya enda munoiomesa pamunoziva moikuya kuya kana moita sei mozopota muchiita yekuhwira zvenyu pamwe maomerwa paye mukanwa muchihwira muchiita sei. Kudya tsvina yangu? Ehe. Makazviita izvozvo kana mwedzi uno wese wakakwana zvinotibatsira. Kana masiya paye paye munonoiomesa.